kana makateerera muri mukati mekufamba nenhefenyuro, muri mukati mekufamba nechimuti, muri kutsinzura mhuri yeZimbabwe kuti nhefenyuro kuita kupfapfaidza, kuita kutsudzura. Asi ndikada kutaura panguva ino mhuri yeZimbabwe, ndiri kufamba ndiri pasi pamvuri wamuzukuru wasekuru, mwana wekubereka, wekudimba. Zimbabwe zvandiri kuona pano, ndiri kuona murume akasimba. Kana ndichiti akasimba, ndinoreva kuti akasimba, chikonzero akasimba. Saka zvakasimba ndinoti akasimba bedwe hane dumba. Maponya mazwengerera papi pacho muzukuru baba pati ndakakudze kana muchitaura nezvangu kumhuri yeZimbabwe. Yes, vaudze kuti muri kuona munya repakanyemba border post alongside monya repagokwe keda munhu akatsoka kuti si rikiti bvu ayaya yaya hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua, hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua, hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Rikiti vo nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndibva ndapinda ndiri mukati mekufamba, ndiri mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika iro. Muri yeZimbabwe dzandikakubatirei pazuva ranhasi ndine nyaya yakaitika mukati meGlenora munzvimbo yechitungwiza yemurume ari kuchema kuti mukadzi wake akaenda kuchechi. Aenda kuchechi ari munhu zvakanaka, ndobva aenda kuJorodhani. Aenda kuJorodhani, mukadzi uyo akabva anojorodwa, achidzoka akurwara, achitaura akuti asinge munhu ari kurwara nepfungwa. Vanhu vaya vekuchechi vachibva nguva achibva musiya pamba, ndobva torova pastor chose. Hapana akazombodzoka kuti aone kuti munhu ari kurwara sei, asi abva kuchechi. So zviri kumunetsa ndezvekuti mukadzi wangu aenda kuchechi. Aenda kuchechi ndikunofanira kuti kubatsirwe vanhu. Vaona kuti munhu atanga kurwara ari kuchechi, ndokungoenda kuzomusiya pamba, vachibva torova pastor achibva vaenda. Mudzimai uyu agara achipinda sangano kana kuti chechi iyi kana kuti angangoenda kunobatsirwa. Aiwa, yagara ndokereke anonamata. Ndokereke anonamata. Saka izvozvi vari sei? Ndiye ari kutotambura nemukadzi akuti asinge munhu akutorwara nenjere. Akaenda ikoko asingarwari. Akaenda ikoko asingarwari. Samazuva ose ndiri kuenda kuchechi inini, obva aenda kuchechi zvake pakudzoka ndopakadzoka chidaro. Vekuchechi vakangomusiya. Vakanga vachibva vamusiya. Ende vana zvavakataura vangomusiya achibva ruwa pasi. Nanhasi havasati vadzoka. Inyaya yekupi? Inyaya yeGlenora. Glenora Harare. Ya, muri yeZimbabwe. Dai wanga uri iwewe. Mudzimai abva pamba achiti ndiri kuenda kakusvondo, ndiri kuenda kuchechi kunobatirana navamwe pakunamata. Aenda kuJorodhani, ajorodwa kuya paadzoka, ari kudzoka ka achirwara. Zviri kunzi akutotambudzika, ari kuita kunge ari kurwara ka nepfungwa. Vekuchechi vakangosvika kakumpuduguchi kusiya ka mudzimai uyu pamba. Murume ndiye atopinda busy. Vekuchechi havana kumbobvira vazodzoka kuti vazoona ka kuti mumwe ari sei. Havasi kudzoka. Kana kufona kana kuita sei. Havasi kudzoka. Ya, mudzimai uyu ane nguva yakareba sei achipinda kukereke. Andazobvunza bhati ndokusangana kwake aitoti mukadzi atonditi baba mana andiwo kereke tinonamata. Nini ndandinotarisira kuti anytime ndogona kuti ndinonamata ikoko, but zvazoitika pandizivi kuti rudo rwacho kana rusingawaniki kuchechi ruchabva kopi. Ende vafanira kusiya mukadzi vachindirondedzera kuti anamatirwa akamboita zvakati akazoita zvakati, saka taona munhu achirwara vodzoka zvakairo vachinamatira munhu nokuti kuchechi ndikunonamatira vanhu. But kusiya kwavakaita havana zvavakataura neni, vakangoita senge vauya kuzoramwa munhu kungomutsveta vachibvarwa basi. Ya, pakaipa. Regai tinzwe kuti vedare vanoti kudini. Muri yeZimbabwe ngatibatsiranei nemurume uyu ari munomuka muHarare kuGlenora, ari kuti ndoita sei ndakangosirwa kamudzimai achirwara akaenda kuchechi akanaka akangodzoka kunge akurwara nenjere. Vekuchechi vakangomusiya, izvozvi ndiri kutambura ndega. Vekuchechi hapana zvavakataura. Right, oita sei? Odzokera here murume uyu kana kuti ongorapisa mudzimai wake? 10 minutes to 11 ndopafika nthawe pari manje. Regai katinzwe mashoko anotevera.